Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane memeseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwawo Tsitsi, uye zvekare ndakazvarirwawo ndikakurira kwaMutoko. Handitombozivi mukoma kuti ndakazvarwa gore ripi, because inini ndakangokurawo ndichingochengetwa nagogo vangu, saka painge pasitomborina aikwanisa kundiudza kuti ndakazvarwa gore ripi. Ivo gogo ndaiti kana ndikavabvunza kuti nai gogo ko ndakazvarwa gore ripi, vaisakwanisa kundiudza. Vaikwanisa kungoti gore renzara ndipo pawakazvarwa. So zvandinongoziva ndezvekuti amai vangu nyakundibereka vakafa apo pandainge ndichiri mwana mudiki, zvimwe kuda ndichiri kuma3 years ikoko. Then baba vangu vakabva vachizoshayika, but mafiro acho avakaita I think kuti yainge iri HIV, just that makore acho zvimwe kuda vanhu vainge vavakusati vavakuziva kuti ndo zvainoita shuramatongo, inopedza vanhu. But still kunyange vabereki vangu ivo vachinzi vakafa vachirwara neTB, but gogo vaiwanzo kuti ivo baba pavakawana basa vakabva vachizoroyiwa nevamwe vemunharaunda, ndo pavakabva vachizotanga kurwara. So handizivi hangu kuti chokwadi ndechipi, kuti yainge iri HIV here kana kuti TB, kana kuti sezvandainge ndichiudzwa nagogo kuti mushure mekunge vawana basa baba vako vakabva vachizoroyewa vakaisirwa mushonga mudoro nevamwe vemunharaunda vainge vava kundinzwira godo kuti mwana wangu ava kushanda, zvinoreva kuti chembere iyi yava kudya zvino ichiguta. Saka vabereki vangu vakati vashayika, mukoma ndainge ndavanherera muvhileji, ndanyatsokuona kuti handisi kana chinhu zvachose. Saka chakaitika mukoma mukukura kwangu ndechekuti gogo vaiva munhu ainge aine bitterness. Neniwo ndakakura ndiine bitterness because gogo vana vavo vasikana, vana tete, vakangomitisiwawo vakaenda vakanoroorwa munzvimbo dzakasiyana siyana, havana kuzombodzoka, zvekuti kusvika pari nhasi handitombozivi kuti vana tete vachiri vapenyu here kana kuti vose vakapera kufa, because zvinotonzi vakapedzisira kuuya parufu ipapo rwababa, hama dzose ndokubva dzazongoti farara nenyika. Dzandaitoti ihama dzangu dzainge dziri hama dzagogo, naivowo vakazoti vapera kufa, ndipo apo pandakazongosara ndiri ndega ndangova nherera yemuvhileji. Inini nagogo tainge tingori nekamba kedu karound heart kematanda, ende tainge tisina kana chatainge tiinacho. Kana muvhileji zvichinzi varombo vekupedzisira, ndisu tainge tichinzi varombo vekupedzisira. Pamba pedu painge pasina kunyange mugodhi zvawo, painge pasitomborina kana dhongi. Huku dzacho dzepamba pedu dzainge dzisingakandiri. Hamene kuti ivo gogo vainge vakagadzirwa here kana kuti chii chainge chichiitika. Ende ndinorangarira kuti mukukura kwangu ndaiwanzo kuti kunyange ndikada kuenda kunokumbirawo kuchera mvura kana panext door, ndaitotanga ndatoudzwa rafu, zvinhu zvekuti zvakandiafekta kubva muhudiki hwangu. Ndikatanga kuita imwe bitterness isingaiti. Ndakatanga kufudzawo mombe from a very young age. Pandakatanga kufudza mombe I think kuti ndainge ndichiri kuma6 years panguva yacho iyoyo. So ndakatanga kushandirawo vamwe amai vainge vari vechikuru, ndivo vandaifudzira mombe dzavo. Vainge vaine mombe dzavo 3, but vainge vaine hutsinye. Amai vacho ivavo vainge vasingandibhadhari kana kuita sei, ndaizotongopiwawo chikafu. Dzimwe nguva ndaizoti paya kana ndabva kumafuro nemombe ndipo pavaizondipakurirawo ndiro yesadza, ndobva ndachizoenda ndobva ndanodya nagogo. Muswero wese wezuva taingodya plate 1 iyoyo yesadza, ende mombe idzi dzaifudzwa nguva dzose zvisinei nekuti kunenge kuchinaya. Apa ndisina kana bhutsu mugombo.
hwainge huri upenyu hwainge hwakaoma. Zvino ndakazotanga kuendawo kuchikoro zvekungotiwo maticha emuvhillage. Kwakauya madhona vakabva vati vainge vachida kuti vana vose vemuvhillage vange vachizotanga kuenda kuchikoro. Saka makore angu mukoma makore kutoti ndakatongoitawo ekupiwa nematicha. Ndakatanga kuenda kuchikoro kuya but ambuya vangu zvino vainge vasingadi kuti ndinge ndichienda kuchikoro because vaiti kana ukaenda kuchikoro chikafu chekudya tichachiwana kupi. Zvinoreva kuti kana waenda kuchikoro hauchakwanisi kuti unge uchienda uchinofudza mombe. Unofunga kuti kudzidza ndokuchatipa zvekudya here. Ende vaiti kana vakatanga kupopota mukoma vaipopota zvekuti vaipedzera vava kutondirova. Saka ndaikwanisa kungoenda kuchikoro maybe once in a term and I started hating gogo vangu uye zvekare ndakavenga chinhu chinonzi kuva murombo pasi pezuva. Nguva zhinji ndaiwanzokuti gogo paya pavanenge varara inini ndaimukawo nekuda kwehwanana hudiki ndobva ndapfugama ndobva ndatanga kukumbira Mwari kuti gogo vangu vange vachizofa. Zvino ndakazoti apo pandainge ndava ne14 years ndipo pandakabva ndachizotumwa kwaMutoko Center. Ndakanzi nagogo wotoenda ikoko kunotenga sauti nekuti ndiko kwayainge yakachipa, apa mari yacho yainge yakashota. Saka vakanditi ndinoenda ndonotaura noumwewo murume wavainge vachiziva. Ndakatora mari iya ndokubva ndachizotanga kufamba ndichienda kuya. Ndakazoti ndasvikako kwaMutoko Center ndo pandakabva ndachizosangana naye uyu Love More. Pandakatanga kumuona handina hangu kuita ganya naye. Vainge vatori busy, vainge vaine motikari yavo yekulobels, vainge vari busy vachiburutsa makreti vachiisa chingwa chacho mushopu imomo. Ndipo apo paakabva achizotanga kutaura neni. Saka akaramba achingotaura neni akabva ati ndiri kuzviona kuti une nzara chaizvo, chingwa ichi. Akabva achizondipa chingwa. Mukoma ndainge ndisingachazivi zvino kuti chingwa chewaiti chinonaka sei because chingwa taingochidya sometimes only once a year. Takabva tatanga kutaura akabva andiudza kuti each and every week same day anopota achiuyapo paMutoko Center achizodhilivha chingwa muzvitoro zvakasiyana siyana. Saka ndaitoziva kuti musi wakati anenge achibva kuHarare kuya kuzodhilivha chingwa. Ndobva ndaendawo kuya ndobva ndamumirira. Dzimwe nguva ndaikwanisa kumumirira kubva kumakuseni kusvika kana kumapast 3 kana kuma4 PM ndakangomumirira. Nguva dzose vaiti kana vapedza kuburutsa paya aibva achizondipa lofu rechingwa uye zvekare obva andipa juice kana makasiketi. Aitonditengerawo kana zvokudya ndobva ndaenda nazvo kumba. Gogo vaisambondibvunza kuti zvose izvi uri kuzviwanepi. I think ivo semunhu mukuru vainge vava kutozviona kutoti ane munhu waava kudanana naye. Saka naye Love More uyu taiwanzo kutsvaka zvedu panzvimbo pataigara kana pazvitombo. Ipapo ndo paakatanga kundibata ndisati ndava kutombonzwisisa kuti zvainge zvichirevei. Pasina kana nguva ndikabva ndabatira pamuviri. Gogo pavakaziva kuti ndainge ndiine pamuviri vakandirova ndikaita sekunge ndichafa. Vakanditi wakangofanana namai vako rainge riri hure. Ndakarwadziwa vachinditi uri hure kufanana naamai vako uye zvekare uchafa usina chinhu. Vakandituka. Marovero acho avainge vachindiita ndakaona kutoti vainge vachitoda kuti ndinge ndichifa. The next morning makuseni ndakamukira makuseni ndokubva ndazovatiza gogo. Hembe dzangu ndainge ndakaisa muchiplastic bag. Ndakambonorara kumba kweshamwari yangu ndakamirira kuti Love More ange achiuya nemotikari yake yechingwa kuzodhilivha chingwa paMutoko Center. Zuva racho rakazoti rasvika ndakaendako ndainge ndakahwanda ndichiita zvekutaimira ndichitya kuti zvimwe kuda gogo vanenge vaine vanhu vavanenge vaudza
kuti ndainge ndatiza pamba. Akauya mune zvakanaka-naka. Ndikaenda pamotikari pavo ndikamuudza kuti ndainge ndakarohwa nagogo nekuti ndainge ndava nepamuviri. Akabva anditi painge pasitomborina kana dambudziko zvachose. Akabva achizonditora ndikabva ndachizoenda naye kuHarare. Muupenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndakambopindawo muguta guru reHarare. Ndainge ndisati ndakamboona motikari dzakawanda kwazvo, vanhu vakawanda kudaro, vose vakachena vakageza vachiratidza kuti aiwa vane mari. Dzimba dzainge dziine magetsi, majiraho, zvose zvainge zviri zvitsva kwandiri. Ndainge ndisati ndakamboona kana toilet inoflasha. Saka iye ainge achigara kuGlenora nevamwe varume avo vaainge achishanda navo. Akabva anditi sezvo vainge vari mabhachura vaingosheya marumu maviri, but now that ainge ava nemukadzi ainge ari mubishi rekuti ange achitsvaka pekuti tinge tichizoenda kunogara. Kwandiri everything zvaaindiitira, achindipa mari achiti mari iyi ndeye breakfast, iyi ndiye lunch, zvino iyi mari ndiyo yaunozoshandisa obva waenda pabhucha. Ndaienda pane rimwe bhucha repaGlenora B ndobva ndanotenga bhifu, ndobva ndachizomubikira zvinonaka apo kana ava kubva kubasa. Asi nekufamba kwenguva ndakabva ndachizoona kuti mabatiro acho aainge ava kundiita ainge asisina kumira zvakanaka, ende ainge akandinyepera kuti iye haanwi doro, but nekufamba kwenguva ndakazoona kuti ainge ava kunwa doro achingogara akadhakwa nguva dzose. Zvino akazoti ainge awana pekuti tinge tichizogara. Takabva tachizobvako kuGlenora apo pandainge ndava 4 months pregnant. Ko ndaigozivei kuti imba iyo yaainge achiti yainge iri imba yaaisheya nevamwe vake yaitova imba yavo iyo yavairoja kuitira magirlfriends avo. Vamwe avo vacho vaaiti ndainge ndichigara navo vakangoti zuva randasvika then ndokubva vatoti vava kutsvaga kumwe kwekukumbira kuti vange vachinorara. Izvo vainge vatori nevakadzi vavo, yainge iri imba yavo yavairoja vose in secret. Takabva tachizotanga kugara kubudiriro 4 kwandainge ndisina kana munhu wandainge ndichimboziva, asi at least imba yacho yatainge tichigara yainge yakanaka kwazvo. At least kunyangwe hangu ndainge ndichiri pakutambudzika, but ndaitoona kutoti zvainge zviri nani. Ainditengera zvandainge ndichinzwa kuda, uye zvekare ndakabva ndatotanga kutoita kabhizinesi. Ndakamuudza kuti sezvo kubasa kwake ainge aine mukana wekuti aipota achiwana marijekti echingwa, saka aizoya nechingwa chiya kana masikati vaikwanisa kuba marijekti vobva vauya navo vobva vandipa. Ndoswerawo muswere wese wezuva ndichitengesa chingwa chiya ndichiti ndiri kuitirawo umwe wangu zvakanaka, because pei yake ndainge ndisingatozivi kuti anowana mari, plus nekuda kweage yangu ndainge ndisati ndava kuziva kuti murume kana atambira mari yacho munoiisa patable mobva matanga kuronga. Iye ainge achingorongera mari dzacho ari ega. Izvo mari yaitombotanga yaenda kune mudzimai wake, then obva achizouya nemari yakashota. Nerimwe zuva wainge uri musi weThursday, akamukira makuseni akabva ati aizouya kumba late, but akandiudza kuti musikore wese wezuva vanenge vachidhilivha chingwa kuHighfields. Saka ndakabva ndachizotora hangu chingwa icho chaainge akauya nacho the previous night, ndikabva ndarongerera pakamusika kangu pagedhi. Ndini uyo ndikabva ndatora dhishi rangu ndainge ndakatogara pasi pemumango ndichiwacha hangu hembe. Pazvakaitika ndainge ndava 7 months pregnant. Zvino dumbu rainge rakura apa nezera rangu, because ndainge ndichiri underage panguva yacho iyoyo, but makore acho zvainge zvisina hazvo basa kuti munhu anoroorwa achiri underage. Ndipo pandakabva ndachizoona umwe mukadzi uyu pandakamuona ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda ainge achida kutenga chingwa. Akabva aramba akanditarisa. Ndakasemuka paya kuti ndinge ndichienda kunotaura naye. Akabva apinda mugedhi. Ndakaona kuti ainge akatsamwa. Sezvo ndainge ndiri munhu ainge asina shamwari dzemuwando, handina kumbotya. Ndakatomukwazisa
akangosvika pandiri ndokubva andibvunza kuti ko Lovemore ainge aripi. Akangondibvunza asina kana kumbondikwazisa. Ndakabva ndati vaenda kubasa. Akaseka akabva andirova mbama. Ndakatoshamisikawo kuti ko chii chainge chichiitika. Akabva atanga kundituka akanditi hurere kumaruzevha ndorauya kuzonditorera murume. Hauzvizivi kuti murume wangu wauri kugara naye? Ndikati muri kuti kudii? Muri kuti muri mukadzi wani waLovemore? Akabva achizondirova zvekare. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kubatsirwa nevamwe vatainge tichigara navo. Kana mwana angadai akatondiurayira mwana wangu, because akaramba achingondirova chete achirwidzana nekundiwisira pasi. Asi ndakaona kuti kana munhu uyu akangondiwisidzira pasi zvinoreva kuti aizotondiuraya, because ainge aine shungu dzekuti ange achindikava-kava mudumbu. Akaramba akandibata akaita zvekundidzipa kola achindirova mambama. Vanhu vakauya vakabva vachizondibatsira. Akabva azoti iye ainge ari mukadzi waLovemore uye zvekare vainge vachigara kukuwadzana. Ndikati kukuwadzana? Saka nguva yose iyi ndanga ndichigara kuno kubudiriro ndisingatozvizivi kuti Lovemore uyu ane umwe mukadzi. Ndakaedza kuti ndike ndichifonera maneja wake kuti vange vachizomubata, but handina kukwanisa kuvabata maneja vacho. Ende usiku hwacho ihwohwo ndaifungidzira kuti achauya kumba. Kana mukadzi wacho akati ainge asingakwanisi kudzokera kukuwadzana, ndokubva tamumirira kuti ange achidzoka. Haana kudzoka kumba for 2 days, ndichingochema chete. Ndipo apo paakazodzoka mushure mekunge mukadzi wacho azoenda. Paakadzoka akandikumbira ruregerero akati zvose zvainge zvakaitika by mistake. Ndakati ini hangu ndainge ndisingakwanisi kuzvinzwa nekuzvigamuchira. I then moved out ndikabva ndachizotanga kunogara neimwe friend yangu anonzi Netsai, ainge achigara kuGlenora B panguva yacho iyoyo. Saka Netsai uyu naiyewo ainge achidanana neumwe murume ainge achiita zvekudhiraivha macross border ari truck driver. Saka ainge akabva mukubetserwa matwins. Akabva anditi sezvo baba vekwangu, even though chainge chiri chikomba chake, vasingagari neni nguva dzose, dzimwe nguva vaienda kucross border kwavo kwemawiki nemawiki. Akanditi as long as uchizongondibatsirawo, because vana vacho vainetsa, mairara usiku hwose makangogara chete vana vacho vachichema. Saka ndikangoti pandainge ndichigara naNetsai ndainge ndava kuita food for work, ndainge ndava kutoshanda semusikana wake. Zvino vana vake ava vakazoti vava ne1 year. Netsai akabva achizonditi ndaifanira kuti ndige ndichimubatsirawo contributing kumagroceries. Akabva ati ainge anditsvakira basa kuGreendale. Ndikabva ndati waita basa hako. Akanditi asi paunenge uri paoff unofanira kuti unge uchizouya kunoku. Ndikati paripo. Akaenda neni kuya. Ndaitotya kuti zvino ko kana vakazoti vainge vachida munhu anenge aine O level ndichaita sei apa nedesperation yangu. Asi tichinosvika kuya ndakaona kuti munhu wacho ainge asitomborina pressure, sezvo rainge riri zuva rekutanga. Ndakatomuona sekunge ainge ari munhu aiva nemwoyo wakanaka, but nekufamba kwenguva ndakazoona kutoti ainge aine hutsinye mukadzi iyeye, ainge akaita musaladhi. Saka pandainge ndichishandapo pamba apa ndaishungurudzwa, ndainge ndisina nguva yekuti ndinozorora. Aisanditendedza kuti ndige ndichiwirirana nevamwe vasikana vaishanda semamaid muarea imomo mandainge ndichishanda. Uye zvekare panguva iya yekuti unenge kwava usiku wapedza tumabasa twose, waisatendedzwa kuti unge uchigara pasofa. Ivo vaigara pamasofa, iwewe wakagara pasi. Worst of all, zvinhu zvainyanya kundirwadza, asi ndisinawo chekuti ndinge ndichiita pakuzonowacha zvipfeko zvake zvemukati
yes, zvipfeko zvake zvemukati kunyange panguva iyo paanenge ari kumazuva ake ainge asina kana basa nazvo, aingokurura ongosiya zvakadaro. Apa makore acho iwawo vanhu vainge vachiri kushandisa makotoni, aingosiya zvakadaro, then oexpecta kuti ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizowacha nekunorasa maused cotton acho iwawo. Then nerimwe zuva ndakazoti ndaenda kuchechi, ipapo ndainge ndava kuenda kumasowe. Saka pane mumwe muprofita uyo akati kwandiri, ndikuona kuti pauri pane imwe mhepo yakashata, asi mhepo iyi iri kukonzereswa neropa rauri kubata. Ko uri kubatireiko ropa reumwe mukadzi akaita sewe? Ndikati ropa muri kuzama kuti kudii? Vakabva vachizodudza vakati, ndiri kuona kuti kumba kwaunoshanda munhu waunoshandira iye anoita sekunge anokushandisa mumhiko dzake, because anopota achikusiya uchiwacha zvipfeko zvake zvemukati apo paanenge ari kumazuva ake omunamato uyu, asi usabvuma kuramba uchishandisiwa. Saka ndakazoti nerimwe zuva vari kumazuva avo, pandakapinda mubedroom shure mekunge vabuda vaenda kutauni, semazuva ose ndakangoona chipfeko chavainge varara vakapfeka chainge chiri mubathroom, vaingosiya vakangochikandawo pasi. Iniwo ndakangochinhonga ndichishandisa chimuti, ndikabva ndachiisawo mune rimwe wash and basket rainge richigaramo mubathroom imomo. Saka vakazobvisa zvekare rimwe racho usiku pandakazoenda ndichinoklina mabathrooms, ndokubva ndaona riripo zvekare pasi, ndikarinhonga ndikarikanda muwash and basket. Vakazondidaidza vakati, asi nhaiwe problem yako ndeyei? Ndikabva ndati handikwanisi kuti ndirambe ndichibata zvipfeko zvenyu zvemukati zvinenge zviine ropa. Hei, vakabva vatanga kundituka, vakandituka mukomanashe, vakabva vanditi vainge vachida kundidzinga basa, asi ndakavakumbira ruregerero. Vakabva vanditi ndinge ndichikorobha imba yose. Mukomanashe ndaiti ndichikorobha, vainge vakabata glasi ravo rewaini vachinwa vachinditeverera. Paya apo pandinenge ndakorobha, panenge pasati paoma, vaibva vabuda panze vodzoka vobva vatsika-tsika, vobva vati, asiwe unopenga chaizvo, uya uone. Vobva vandidhonza nzeve dzangu vachindikweva vachinondiratidza paya apo pavanenge vabva mukutsika-tsika. Pandinenge ndabva mukukorobha, vainge vachiita zviya zvekundiitira utsinye. Pavakaona kuti ndainge ndapedza, vakabva vazodonhedza glazi ravo rainge riine waini, vakatanga kundituka, vakati ndini ndainge ndazvikonzeresa. Usiku hwacho ihwohwo ndakachema, vakabva vati ndakakujaidza, ndosaka wava kundijairira. Saka vainge vakandipa spare bedroom yangu ndega, vakabva vanditi nhasi hausi kurara imomo, unofanira kuti unge uchirara mupantry. Apa kapantry kacho kainge kari kadiki, ndimo mandainge ndichiisa mamopu, mitsvairo nemabhaketi. Vakandinyima kunyange majuzi angu because vakabva vazongokiya muspare imomo. Ndakazototaimira mushure mekunge varara, ndikabva ndaenda ndikanotora makusheni pamasofa, ndo andakazorara ndakafuka iwawo. Kubva musi iwoyo mukoma handidi kana kukunyeperai, vainge vava kundishungurudza. Ndainge ndangofanana nenhapwa hangu, ndaizotodya mushure mekunge ivo vadya, ende dzimwe nguva vaisatombondipa mari yangu yepay. Saka mwana wangu ainge achigara nefriend yangu. Apa pandainge ndakatanga kuvashandira, vainge vakanditi vainge vasina problem nazvo kuti ndinge ndichizongogara nemwana wangu pamba pavo, but vakanditi vainge vasingadi kuti ndinge ndichigara naye pamba pavo. So friend yangu akazosvikawo pakucomplaina because dzimwe nguva ndaipiwa mari sometimes after 2 months, akati ainge ava kusakwanisa kugara nemwana wangu, but pazvakazoitika ainge ava ne2 years mwana wangu uyu. Ndainge ndiine umwe wandaingoti cousin sister because tainge tichingoyera mutupo umwe chete, uye zvekare tainge takakurira in the same village kwaMutoko. Ainge aroorwa zvino ava kugara kuEpworth. Ndakamukumbira kuti ange achigara nemwana wangu. Saka each and every time apo pandaienda kunoona
mwana ndainzwa mwoyo wangu uchirwadza, mwana achindibvunza kuti asi nhai mama, kuseiko muchingoti mukauya kuno munongogara nesu only one day then mobva matoenda. Zvaindirwadza. Ndikazodzokera hangu kubasa. Saka nerimwe zuva hwainge huri usiku, ndakazongoti ndiri muspare bedroom because ivo ndivo vainge vava kundipakurira chikafu. Ndainge ndakamirira kuti vange vachindipakurira chikafu. Vaiwanzo kundipakurira chikafu ichi maybe somewhere past 9 vapedza kudya nemadessert. Ndakangosimuka kubva pamubhedha pandainge ndigere ndikati ndava kumbonotsvaka zvokudya ndotoita zvekuba mufiriji because ndainge ndoziya nenzara. Ndakati ndichingobuda muspare bedroom ndo pandakabva ndachizoona kuti dhoo remupantry rainge rakavhurika. Ndichinodongorera kudai ndikabva ndaona kuti ivo vainge vakafuratira kudhoo vakatonona, vainge vakaisa plate yainge iine zvavainge vandipakurira vachiitira weti. Musi wacho iwoyo ndakabva ndaona kuti ndainge ndichitoshandisiwa. Shuwa munhu angaitira weti muchikafu chaanenge andipakurira. Ndakarwadziwa ndikachitora chikafu chiya mushure mekunge vazondidaidza vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizotora chikafu asi handina kuchidya. Ndakazotaimira varara ndokubva ndachizochikandira imbwa nepawindo. Then mangwana acho panguva yacho zvinhu zvainge zvakandiomera. Ndaishandisa kamwe kafoniso kekuti waita zvekubaya nezvitanda zvemechisi because kainge kasina kana mabhatani. Asi ndakazonyorera Netsai message ndikabva ndati Netsai ndikuda kuenda kuSouth Africa. Kana ndikaramba ndakagara munomu muZimbabwe nenhamo yakadai ndinofa. Saka iye Netsai ainge aine umwe munhu waainge achiziva ainge achigara muBeitbridge aikwanisa kuzondiyambudza. Akandiudza kuti ndinge ndichizokwanisa kusvika kuSouth Africa painge pachidiwa mari inokwana iyo kuita $120. Yainge iri mari yakawanda ende kwekuti ndinge ndichiiwana painge pasitomborina. So apo ndakabva ndachizodzokera hangu kwaMutoko. Ndakadzokera kwaMutoko ndikaenda paguva raGogo ndokubva ndachizotaura navo. Ndakaenda ndikabva ndazonotaura naSabhuku ndikabva ndati ndainge ndafunga kuti ndinge ndichitengesa munda wandainge ndakasiyirwa naGogo. Sabhuku vakabva vazobvuma. Sezvo ndainge ndiri padesperate vakandibvunza kuti ndainge ndichida mari. Ndikavaudza kuti at least kana ndaikwanisa kuwana $200 ndaikwanisa kusvika kuSouth Africa. Vakabva vati vaikwanisa kundiwanirawo mari iyoyo. Vakati kana wava kuSouth Africa unondifonera. Vakandipa mafoni numbers avo asi vakandivhara, havana kuzondipa mari iya. Ndakangoti hazvina hazvo basa sezvo vainge vandipa mari zvakawanda ndainge ndisisina hangu basa nazvo. Ndakabva ndachizotaura naNetsai akabva achizotaura nemunhu wake uyo wandakanosangana neumwe waainge akanditi ndiye anouya nevanhu kubva navo muHarare. Tikabva tazosvika muBeitbridge tikatombogara kumba kwake. Takagarako kwemazuva akati one day ndokubva tachizonzi umwe usiku takamutswa tikanzi yainge yava nguva yekuti tinge tichikrosa kubva muBeitbridge kuya muSouth Africa. Kwamanachi ndainge ndisina kana chandainge ndimbori nacho. Ndakangozviudza kuti Mwari nditungamirirei uko kwandiri kuenda, ndimi muchanditungamirira. Ndakazoti ndava kugara muJohannesburg because pane vanhu avo vatakakrosa navo tichifamba paDouble Up painge paine umwe mukadzi ainge achiti ari kuenda kumurume wake anogara muno muTembisa. Mukadzi iyeye ndiye akazondibatsira. Ndakagara naye even though vainge vaine one room. Ndakagara navo kwemazuva akati one day ndikabva ndachizosanganawo neumwewo musikana aibvawo kuvillage uko kwandakakurira but iko zvinozvi ava kuCape Town wandichati Nomsa. Saka ndakatanga kugara naye Nomsa uyu. Takangosangana zvekare muTembisa. Within a month ndainge ndawana basa. Ndainge ndava kushanda ndichishanda semusikana webasa kune rimwe suburb kudhuze nekuMidrand. Vanhu ava vandainge ndichishandira vainge vaine mari but mukadzi iyeye ainge akavenga maZimbabwean. The reason as to why ainge akavenga maZimbabwean it was because aiva nehanzvadzi yake ainge aine purazi kuZimbabwe uko vainge vari varungu maBritish. Saka vainge vakatorerwa purazi ravo rekumarondera. Saka
ainge akavenga maZimbabwean nemwoyo wake wose. Asi ndaiti kana akatanga kupopota, ndaitanga kufunga mwana wangu Tino wandainge ndakasiya kuZimbabwe. Ndobva ndangoshingirira kungoramba hangu ndichishanda, kunyange zvangu ndainge ndichitukwa. Saka vainge vakambondipa room yekuti ndinge ndichishandisa seroom yangu, but amenoso zvavaingoita. Dzimwe nguva ndairariswa mulaundry room, zvinhu zvakaoma ndisina kana freedom zvachose. Vaiti kana vakandinzwa ndichitaura nevanhu pafoni, mukadzi wacho aiuya obva atanga kupopota obva ati uri kutaura nemaboyfriends ako vanoita zvekubira vanhu mari, kutembisa takanzwa kuti kune macriminals, mablack South African macriminals. Saka iwewe you must be careful, kana ukangodanana nemublack South African basa rako rinobva ratopera. Saka ndakatanga kudananawo neumwewo murume uyo wandichati Brighton, aitawo zveplumbing, uye ndakatosangana naye mushure mekunge auya kuzogadzirisa giza repamba pandainge ndichishanda ipapo. Saka Brighton uyo akauya nevamwe vake nemurungu wake vachigadzira giza reariya, ndokubva azotanga kutaura neni, and then akati andikumbira mafone numbers angu, akandiudza kuti ndainge ndakanaka kwazvo. Munhu ainge akambondiudza kuti ndainge ndakanaka, the last person ainge ari Love More. Since I had not heard this in a couple of years, ndakabva ndamupa manumbers angu, takabva tachizotanga kutaura, and I gave myself to him. Ndikazviudza kuti maybe uyu ndiye wandainge ndakamirira mukupenyu hwangu. Ndakangomukumbira 100 rand, ndainge ndichida kuti ndinge ndichibatanidza mari, because Tino kumusha uko ndainge ndafonerwa zvichinzi ainge achirwara. Kumukumbira kwandakaita mari 100 rand ndo kwakaita kuti ange achiregedza kutaura neni. Ndakabva ndachizotanga kufambidzana neumwewo muNigerian uyo ainge aine chishopu chake achiita zvekugadzira nekutengesa mafoni kuRandburg Square uko. Aiva munhu airatidza kuti aiva nezvemari. Akandiudza kuti ainge achida kuti ange achizondiroora, saka akati ainge achida kuti ndinge ndichiregister company, because ndainge ndakamunyepera kuti ndainge ndiine passport, iye kana mapepa ainge asitomborina. Zuva raakaziva kuti ndainge ndisinawo mapepa ndopa akabva achizondiramba ipapo. Ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Musi waakandiramba ndakanzwa sekunge ndiko kwainge kuri kuguma kwenyika. Ndakasvika pakuonda nekuda kwestress yake muNigerian iyeye. Murungu uyauya nekuda kwekuti ainge aine racism yakanyanyisa, ndakazoregedza kuramba ndichimushandira, ndokubva ndachizongotanga kungoraramawo ndichiita mapeace job. Then nerimwe zuva ndainge ndajoinawo rimwe group repaWhatsApp. Ndakangorijoina group iri kubva kuFacebook, rainge riri prayer, a midnight prayer group. Saka ndakaita mazuva ndisingatombofuri hangu mamessages emugroup imomo. Then ndipo apo pandakabva ndachizoona dzimwe nhamba idzi dzainge dzakanditumidzira mamessage matatu. Ndainge ndisina kana kutombodziseva nhamba dzacho idzodzo. Dzainge dzakanyora message yekuti sisi, we noticed kuti you have joined our women's group. Wakajoina group iri last week. Are you interested in real deliverance? As you know, we do midnight prayers. Inbox me kana kuri kunzi unenge uchida kuti tinge tichizokuitira maprayers acho iwawo. Saka message iyi mukoma ndakazongoipindura ndikabva ndati yes, I am ready. Then mushure mekunge ndapindura kuti ndainge ndiri ready kuti ndige ndichiitirwa midnight prayers, ndipo apo pandakabva ndachizoreceiva imwe message yainge yakanzi welcome to the deep midnight prayer, you never cry over a man again. Ndichiri kuirangarira message iyoyo, ndo zvayainge yakanyorwa. Saka kubva musi iwoyo ndakabva ndachizongotanga kuparticipate mugroup, because each and every midnight tainzi munhu wose anofanira kuti ange achizomuka. Kana wobva wazotanga kunamata, because group iri rainge richinzi
rainge riri group revamwewo pastor vari kunigeria uko. Then each and every month taifanira kuti tinge tichizocontributa mari idzodzo dzataicontributa dzinenge dzisina kumbowanda, kunyange yaunenge wawana kana 5 rand, inini ndaiwanzo kucontributa kana 10 rand. Saka ndakabva ndachizobviswa mugrupu iroro ndikabva ndachizoiswa mune rimwe group rainge rakanzi Midnight Revival Flames. Rainge riine umwe admin ainge ari munigerian asi ari wechikadzi. I think kuti ainge ari kuCape Town panguva yacho iyoyo, but iko zvinozvo ava kuBrazil ndokwavari kuita zvekuinitiata, because ndakangonzwa zvichinzi kuBrazil vari kuda vakadzi vakati wandei, because varume vazhinji vanovada vakadzi vekuBrazil ava vanenge vari maLatin American, maGerman mazhinji vari kuenda kuBrazil vachinoroora vobva vatora vakadzi ivavo vodzokera navo kuEurope. Saka Sister Mavis ava vaiwanzo kutumidzira mavoice note vachinamata nendimi uye zvekare as she was chasing the demons from us. Group iri rakazogumisidzira rava nevanhu vakawanda ende vazhinji vacho vainge vari vanhukadzi. Tose tainge tichingosheya masad stories kuti tainge takarambwa nevarume vedu, vana kungofa uye zvekare kungoita mabad lucks. At first ndingangoti minamato yavo Sister Mavis yakandibatsira for weeks. It felt like ndainge ndava nefamily since I was someone ainge asina hama. Each and every midnight taitofana kutoseta maalarm tobva tamuka umwe noumwe ikoko kwaanenge ari, tobva tatanga kunamata. Tichinamata vamwe vakadzi vaitosenda mapictures vachitonamata vari mutoilet vasingadi kutozivikanwa kuti vari kunamata. Each and every time Sister Mavis vaiti kana vakanamata nendimi taifanira kuti tinge tichizoti amen, amen, amen. So zvinhu zvakatanga kuita sekunge zvainge zviri nani. Ndingangoti 3 weeks after ndatanga kuparticipata muma midnight prayers, ipapo mukoma ndainge ndava kushandira imwe South African couple. Ndainge ndakamboitira amai vacho vainge vari mupurisa mapeace jobs, vakanditi vainge vaine mwana wavo ainge akabva mukuroora, saka muroora wavo ainge ava nemwana. Ndokubva vachizotaura navo. Vainge vaine imba yavo yakanaka kwazvo kuRandburg uko. Vaiva vanhu vaiva nemwoyo wakanaka. It is just that ndakazovaurayira mwana wavo nekuda kwemamarine spirits. Vakasangana neni, zvinhu zvatochinja, ndatova munhu ainge atogarwa nemadhimoni, because pose apo patainge tichinamatirwa naSister Mavis tichifungidzira kuti vari kudzinga madhimoni. Kwete, Sister Mavis ava vainge vachitoinvita madhimoni kwatiri. Saka mukunotaura kwavo kwavainge vachiita vaiwanzo kuti every marine spirit attacking your womb, your dreams, your marriage tonight, I declare fire, fire, fire. Asi vane rimwe zita, noti zita raJesu ravaizotaura after vataura mashoko avo randisingatendedzwi kuti ndinge ndichizotaura pamhepo. Kubva ipapo ndipo pandakatanga kurota. Ndairota dzimwe nguva ndichiita sekunge ndinenge ndiri mushopu imomo. Ndaizonzwa nyoka mhando dzekobra dzichiuya kwandiri. Nyoka idzi dzaiuya dzobva dzazvozvimoneredza pandiri, dzobva dzazoti dzainge dzichida kuenda neni kugungwa, ende ndakatoendeswa kugungwa pasi pemvura. Saka mugrupu umu ndaiti kana ndikarota hope idzodzo ndikati ndine hope dzandarota. Before that umwe munhu mugrupu aibva atoti, sister, before you even say your dreams, let me say my dreams first, because vanhu vanozoti zvimwe kuda, I am just following you. Hope idzodzo dzandinenge ndarota ndiri mushopu, ndaiwanzokurota ndiri kana mupepu ndirimo mushopu imomo. Hameno kuti why ndaingorota ndirimo mupepu, ndichita sekunge ndinenge ndiine zvandinenge ndichida kutenga. Ndobva ndangoona nyoka dzobva dzauya kwandiri, dzobva dzandimoneredza, dzobva dzati dziri kuda kuenda neni kugungwa. Saka ndohope zvekare idzo dzainge dzichingorotewa nevamwe vakadzi vainge varimo mugrupu imomo. Then nerimwe zuva wainge uri musi weFriday, pano umwe musikana zvekare muSouth African. Musikana uyu akabva asenda audio akabva ati, I don't understand kuti ndo mablessings acho here ari kubva kuna Mwari, but ndati ndichibva
kubasa. Musikana uyu ainge achishanda mune kamwe karestaurant kekusteers. Hanzi muswere wese wezuva vanhurume vanga vachingomupa matips vachimupfimba zvanga zvisitombori kana normal. Uye zvekare mushure mekunge achaisa apo paainge achitofamba achienda kumateksi, varume vanga vachingomukumbira mafone numbers, zvekare nataxi driver atombomupfimba. Saka akatoisa meseji iyoyo achida kuziva kuti kochii chiri kumboitika kwaari, ndo mashandiro acho here anoita Mwari. Naiyowo aingorota hope dzakaita sehope dzandainge ndichirota. Nekufamba kwenguva mukoma, kunze kwekuti ndinge ndichizvipira kuna Mwari, ndakazova munhu wekuti ndainge ndava nemusikanzwa kutotanga kutoenda kubhawa. Ndakazototanga kutozviita zvinhu izvozvo mushure mekunge ndaijoina gurupu iroro. Ndainge ndava kutotaura nevamwe vakadzi zvekare vainge varimo mugroup. Saka umwe mukadzi ainge achigara kuSoweto, she then invited me, akabva ati ainge aino umwe muNigerian waainge achitaura naye. Saka muNigerian uyu ainge achida kurara nevakadzi vaviri panguva imwe chete. Ndokubva ndati ndinozvigona, even though zvainge zviri zvinhu zvandainge ndisati ndakamboita muupenyu hwangu hwose. Ndakabva ndachizoenda kuya muNigerian uyu ainge aine chimwe chiliquor store chake. Takangorara naye muNigerian uyu, hapana kana kumbotora nguva, ndikangoti that same week mukoma apo patakarara naye. Akabva achizoudza mukadzi wekuSoweto kuti ainge akareidwa pabhawa rake ende ainge akatorerwa everything. Akabva achizotanga kumutuka achiti, ndakakurota iwewe uchinditorera license rangu, license riya raunopiwa kana uine liquor store kana kuti kana uine bhawa. Akabva achizomuti, iwewe uri muroi, ndakakurota uchinditorera upfumi hwangu. And then she was blocked by that man. Hazvina kugumira ipapo, ndakabva ndachizotanga kudanana noumwe murume ainge ari muZimbabwe. Nemurume uyu ainge achitawo zvepanel beating. Takangosanganawo ndaenda kulocation kwaainge achigara. Ndainge ndiine friend yangu yandainge ndichida kuenda kunoona ikoko. Saka mushure mekunge takumbirana mafone numbers, akabva achizotanga kundipa mari achiuya kuzondiona pandinenge ndiri palunch. Usiku ihwohwo hwatazorara tose, murume uyu akabva andiudza kuti ainge achida kundiroora. A week later akabva achizondiudza kuti ainge asisina kana mari. Ndikati, what do you mean kuti hauna mari? Akabva ati pane umwe murume ainge akaunza Isuzu yake. Saka Isuzu iyoyo hanzi yainge iine ma-electrical faults. Ndokubva anzi aifanira kuti ange achitsvaka auto mechanic. Iye ndokubva achizoba mabhatiri, akabva achizobatwa achizama kutengesa mabhatiri iwawo. Saka munhu uya ainge achiti ndipe mari ende ndoda kuti unge uchizogadzira motikari yangu mahara. Zvekare kana kuri kunzi unenge usina mari, ndava kuenda kunokumhangarira kumapurisa. Akatanga kuita mabad lucks, one bad luck after another. Apa iniwo kusaidi kwangu ndainge ndisingachakwanise zvino kuti ndinge ndichidanana nemurume umwe chete panguva imwe chete. Ndakatanga kudanana zvekare noumwe mukaradhi wandichati Brandon ainge achigara kuBelleville. Aindibhadharira rent, achindiitira zvose zvandainge ndichinzwa kuda. Akatoti ainge achida kuti ange achindiitisa makosi emuno muSouth Africa. Aiva nekakawashi kake. Mukoma akangobatana nevamwe vakomana vainge vaine madrugs mumotikari mavo, vainge vari makaradhi. Ndokubva vamiswa paya, akabva atosungwa. Ndizivi kana akazobuda mugedhi. Pandakatanga kunotisa kuti there was something that was wrong, ndakambobuda mugrupu muya because vamwe vakadzi vainge vava kungokomplaina nezvose izvo zvainge zvava kuitika, kuti apa uri munhu ari pakutsvaka Mwari. Tinomuka tichiita ma-midnight prayers, but taita ma-midnight prayers kudaro, vamwe vedu tinenge titori nezvikomba zvatinenge tiinazvo tichitorara nazvo. Saka vanhu vakatanga kungotaura mugroup kuti but chatiri kumboita, what exactly are we doing? Are we praising God kana kuti
tava kutoita zvemamarine spirits because painge pava kungogara pachingotaurwa nyaya dzemamarine spirits ende paiva nevamwe vasikana avo vakazojoina mugroup. Vasikana ava vainge vachitorumbidza mamarine spirits vainge vakanaka vachibva kunyika dzakasiyana-siyana vava kutidzidzisa zvino kuti mari inoitwa sei kana uine murume waunenge uchifambidzana naye. Apa mainge mava kuitwa futi zvekudzidziswa zvechivanhu chemuno muSouth Africa ende mukazototanga kutoedwa n'anga dzemuno muSouth Africa dzichitidzidzisa kuti kana ukaenda kumadziva unonopira sei. Takabva tachizotorwa mukoma, ndakatorwa ndikaendeswa kuDurban inini nevamwe vasikana. Takaenda takazadza chiIveco, yainge itori motikari yeimwe n'anga. Umwe mukadzi anoita zveusangoma but anobva kuMozambique hake, akaroorwa nemuSouth African. Tasvika kuDurban tikanogara kumba kweimwe n'anga. Takazoendeswa kuOcean uko kwatakanzi taifanira kuti tinge tichiita iyo yavakati inonzi water marriage ritual. Saka iyoyo ritual yandakaita ndo initiation yacho kumamarine spirits. Kusvika pari nhasi ndiri munhu anotevererwa nemamarine spirits. Ndakanzi handifaniri kuti ndige ndichizoroorwa, asi kufambidzana ndinofambidzana hangu nevarume vanenge vaine mari. Kana murume akangondirwadzisa chete ndinomuisa chituko pamusoro peupenyu hwake zvekuti anofa asina kana chaanenge ainacho. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Saka yambiro yangu ndeyekungoti sometimes kana ukajoina mawhatsapp group awa uchiti unenge uchida kunamatirwa but unokwanisa kutojoiniswa zvinhu zvinenge zviine mamarine spirits mukati. Saka zvinenge zvichida kuti iwewe pachezvako semunhu unge uchiona kuti zvinhu zvandikuda kuita izvi zvinoita here kana kuti kwete. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Wakambojoinawo here group ndekuti mushure mekunge warijoina zvainge zvava kuitwa mugroup imomo hauna kukwanisa kuzvinzwisisa? You can come to my inbox and share with me your own side of the story.